For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Sekuru Vari. Aiwa inini right amene mulise. Right ni nase matari. Matari right. Azukuru nyuka vanga kutobvunza kuti ko Sekuru Kanengo vari kwere mazano chichiri kunetsa chichiri kuitika. Aiwa tiripo isu. Basa rikurohwa zvakanyanya. Ndi vanhu vari kuuya. Saka pakati vanhu akamboti vemedia tozongoita tongotsvaka zuva rimwe chete. Ende mwari kutonetsa izvo zvimafoni sekuda kupindawo pamedia zvinyaita tipinde pamedia kuti tibatsirike. Ndikati aiwa no nenoizi yakamboita mvenge pakati apo saka kufamba vanhu kwangu vangomboti netse. Saka aiwa tiripo tiri kubata basa. Handiti. Pakanaka Sekuru ndakanzwa manditsvaga mukati kune mhuri iri kuno kudare yabva kuwedza ndizvo. Ndizvozvo. Ine dambudziko rakamira sei? Vazukuru vakambotanga kuuya. Takava vakatsanangurwa nedare kuti taona rufu mumusha. Zvishuwa rufu vakazvinzwisisa tiri pakati pekuita bobi kuti sende. Kwabva kwangofiwa kumba. Kwafiwa ndobva kuti gati mhanye kuna Sekuru tinobatsirwa. Tazofunga mushe sidani nawe tipinde pamedia. Tibatsirwe Sekuru bongeta bobi kusenda kamwe chete. Vari pakati pekuuya mumwe wacho akabva ngotemwa nenyoka musango Vange gane nyoka ndobva transfer kubva ikoko kusvika kuHara hospital ndobva anoshayika. Vari pakati pekuronga kuti uyu apigwa nhasi kuda tinomutora tinovigawo mangwana. Vari kusvika kuHara hospital kwega kunoshaya Chitunha chechiya havachachiona. Saka vari kuti Sekuru tisingavatibatsire. Saka pane nhau iripo, nhau yacho inorwadza yekuti mudare takabata munhu mumwe chete anova muprofita anova kana tungati mutungamiri wechechi anoshandisa machira andikapfeka hanzi akapuwa naSekuru uyezve achitungamirira chechi ndiye munhu ari kutokonzera matambudziko ende uyezve ari kutotaura mashoko kuti Kanengo wacho da kuzviona izvozvo. Saka tatova pabhenji saka tati ipinde pamedia tione kuti iye nebhenji ichamirira papi. Tinzwe kubva mumhuri yacho. Ndakahomboyi vangu. Makadi kuwedza muri baba? Wedza parapapa. Pani? Parapapa. Rapako. Ndipapi baba? Before Chimanzi tinowana. Oh, before Chimanzi. Oh. Mapurisa bebe. Oh, indobva kwagara apa. Pa. Handiti ka. Aya. Pakanaka mutupo ndana? Anamsiyamo. Handiti ka. Aya, ndiri mukanya. Sekutaura kwaita Sekuru matambudziko aya akatanga rini akazoita kuti semhuri muti tiri kuonawo Sekuru Kanengo vari kubatsira mhuri dzakasiyana siyana. Ngatimboendaiwo ikoko. Tinoona matambudziko aya akatanga kare asi nekusaziva takangogara. Asi patakazotanga kumbofambawo ndopatakatanga kuchinzwa kuti mumusha mune machira anga arimo. Asi machira aya zvaanga arimo anotanga nawo anoti akapisa mairi pandashaya rimwe chete. Saka taizama kutsvaga kuti rimwe chete racho rakafamba sei kuti rizobva pane mamwe vamwe achizopiswa. Saka aingova nawo aingoti ndakabirwa. Ende akanga ari machirana? Aya machira aishandiswa nababa. Saka baba ndoati kujira imini ndakapisa mairi. Asi wani racho handina kuti asi handina kuzokuti ndariona kana kuita sei. Tikati alright zvakanaka. Saka tichifamba zvaingozi machira iwayo akafambiswa zvakanaka. Apanduka ende pane mwe atonga atori nejeri atoshandisa jeri zvamai manje. Saka tichi pakati pekuzama kuuya kuno kwaSekuru musi watakatotanga kusvika mudare maSekuru pane mumwe mukomana akatofona akatoti akatofonera mumwe wedu aku South Africa akati ndarota hope muchienda kun'anga zvinganga siyanai nazvo. Ndakati kumunhu azviziva sei ndazvinzwa sei. Pasina nguva futi musotaka kuno kubva aita zvekuzosendera mwana wedu futi zvemeseji ari unomwara kuti vana baba vachamama nen'anga yavo. Ima musati masvika kun'anga? Aiwa ipapo tatobva kuno. Tatobva kuno. Tadzoka futi kechipiri ndopaakasenda meseji aiti vana baba vachamama nekun'anga vaende kun'anga zvavachasi vachamama siyana nezvekun'anga endai kumaprofita. But maprofita aingotiudza zvimwe chete zvekuti tanga tisingachadi. Zvekuenda kumaprofita saka takazongoona nhamba dzaSekuru tichingofamba tichibvunzwa kudaro. Pakatasvika pano Sekuru akati ndinokubatsirai.
masvika panapa sekuru dare vakazobata vachiti chii patakasvika panapa sekuru vakazobata dare vachiti pane munhu ane machira ane jira iroro ari kushandisa achishandisa kuprofita asi ari kushandisa jira ripi machira iwani ndo matsananguro akaita sekuru kupanyaya dzerufa munofiwa gore rega asi pamunofa mukaenda kuchipatara vanongobatwa chirwere cheHIV asi chirwere chinti chikutosenderwa chekutoti chinhu chacho chikusveta ichi ropa dzimara nyama isina kusimba saka paunogona chipatara bedzi kungonomwa mapiritsi unobva wangoita se wangopinda pakufa asi chitarisa ndozvakatoitika kuti pamashure pane mukoma uyo anotedza nevavo akarwara but marwariro edu ndiye makumbo totozviziva kuti tukatoda makumbo akutorwadza makumbo nemusana zvinhu zvakutorovesa nehana zvekuti izvozvi kana mukomana uyu ndiyakaziva kuti patanga kuzofamba stereki because makumbo anga akurwadza kuti nemusana marwariro angoita mukombo kuti ase okushayika kuti nemarwariro akaita zvekuti muzukuru zvekuti akashaya futi wokutanga mauya kunoona dzosekuru akabata dare kuti pane chiga cherufu rufu rukabva raitika taura izvi kuti sanangura kuti baiba tataurwa nasekuru kuti ndaona chiga cherufu mai mavhi takava tatodzikawo kumusha tabva tabva kuna sekuru sekubata kwakaita sekuru daravo isi hatina kuda kupokana nako nekuda kwekuti taitongoziva kuti pagore pega pega panododi panotongofiwa saka sekuru akatitaura tichibva kuno takabva tasvikawo kumusha tichitongosvikawo kumusha chikatanza kuti mwana ari mwana nenyoka atofa mangwana acho makusati tichitoti kuda kuya kuno chikatanza kuti mudhara atoshayika futi masikati saka takatobva kunhamwe ikoko tichitouya kuno sezvo tatabatirwa matare nasekuru tichinzi munofanira kudzoka futi kuno takatosiya chitunha chitori mumba tichitouya kuno ndobva takadzokera tichinoiga baba ava vamwe vachiziva kuti vachizouya kuno kuti vatarise vatore chitunha kuno vatopedzerwa pachipatara vatonyora mapepa ese mafuta vatopedza kuti vapedza vauda kunosandirwa chitunha vaunotacha chitunha mumasherefu chitunha kuchishaya chisiwani vakatodzoka kumusha saka vachipatara vakati chi muchimatsvaka bhosi ndo vakachisakawo kumuchani isisiko takauzingawa kuti fonera ichitatoshachi chitunha atinesu takafonera chinzi chakati vakachakasawanikwa nezuva nzakatiro imo muchipatara sekuru kushaiwa wechitunha uku wakamira sei nawipo ndekuti inawo mapipi kuratidza kuti vaya havasi kumira ende vada kuratidza chitunha changa chiripo but vangasingachioni changa chiri muchipatara vononga chikaenda saka takazongoita zvatikaitawo kuno kuti vakwanise kuno mutumbi utakurwa ende kumusha but hatisi kumira nebasa ndo mamira akaita zvinhu saka uroi huriko ende iyezve munhu yava vachitoshandisa nawo saka apa taitira nabenjamin ndaona kuti muprofita nasekuru kanengo ndiana achazokundiwa katanzwa vachiti pane zvaakatotaura imwe hama yavo unoona munhu ukaona iwewe waita chunhu ukaona vanhu vakupakati kanyaya wangotanga kuvhumuka kana mapurisa ari kutsvaka mbavha uri mukati mechauko utanga ngotiza mapurisa zati pane zviripo zviri pauri boza utize mapurisa hatitize sinomatizire kana murodi chaimu chaimo ukaona uri kufamba nemota isina kukwana ukaona polisi unototiza kuti zvangu hazvinoita sei hazvinoita musha saka ndonawo iripo saka ivi vana musiyana panhau yemusha menyu nenyaya dzemachira idzi mafamba kwamaifamba ikoko muchinzwa kuti ndo zviripo semhuri maitaurana kuti chii ende dambudziko iroro rogadziriswa sei ende kuti ane machira aya ane jira iri ndiani mamiri akaita nyaya misha tongoti misha mitatu alright
yababa nabamkuna bamwe saka zvaitongoti zvizoitika kuitika apa zvokuti vamwe vachitase vachidhonzerawo vamwe vakawanda vachifambira saidi rimwe chete ndo nyaya iri kunyanya kuitika but vanhu vese vatoziva kuti angaine machira kuti jina ndakabirwa ndo patiri kufira ipapo ndo ipapo ndo patiri kufira ipapo pakuti autizive kuti jira iri ari kunzi akatsva ko iri rimwe racho riri kupi harina kutsva vaprofita anongoti riripo vanhu vese anongoti rijira riripo asi anaro direct man ndiyatoda kuti kukurase kuti abude pachena munhu anaro iro kuti machira ari kukonzeresa kufa kwevanhu machira iwaya zvaakaita machira aya munhu aive nemudzimu mushambiri macho ndiye akatorwa machira iwaya akapinda abirwa abirwa machira kubhura kufonda kwema 20 chakuti 22 pasina mudzimu wakwambuda nanhasa hapana tira mudzimu tongorera maiti kuzi machira anga ari mudzimu ari mudzimu kudaroko anga ari 3 saka 1 racho ndo rakashayikwa pamachira iwaya ari matatu harizikanwe kuti opozi aisvigirwa aishandisa machira andi baba edu sekutibereka but vanozoti vakuenda kuvakuda kuti vakazosiya izvi vakuita zvechechi pavakatora machira chitipai machira pieces ndo pavakatarisa machira aya vakutora machira matatu wobvaona paine 2 1 racho hapasi mpaka nanhasi ringozi jira iroro asi harisi kuwanika hapana atatadza kuti anaro chaedhiwo saka imwe nhau yekuti tichifamba ingonzi nhau yemachira anafaniswa zvakanaka saka machira aya anogona kupedza kuti pagore rega rega fakambo chibage kugocha chibage nekubva chibage totoziva kuti kwachibuka panotoita something ende urwere hwacho ndiwo makumbo nemusana ukatongana makumbo atongokubata bedza wakwenda but chinhu chinyanyonetsa nekurwadza imba 1 kutora dzimba 3 but imba 1 kusangana nematambudziko nekuti isumba medu taitori zvekuma 8 but so zvirasara 3 mwana mukombo saka ndikuvatomba medu tasati kuri 3 nacho asi kuti vamwe vati panofiwa timbofamba tiri pamwe chete kungoviga nekungoita se nekuparara kwavo kuri munhu aisvigirwa nemudzimu ndiani ndo vakunamata saka ndomba wakapisa machira saka hatisi kuziva kuti mapicha akapisa kutsvaga wokurarama oizvo zvatotomera kana kusenza kumwe muchakutosenza chatosenzera uyo kuzotumirai meseji nekuti ndarotawo shoko rakasvika sei kwaari ndakatumira kunani ende takatozvishaya hatina atakaudza nekuti uyo tototi muzukuru kune imwe imba baba mukuru hatina atakamboudza zvinhu zvei zvataingoita zvakatinetsa kuti akaisira audio ari kusouth africa kuti ndarota iyaiti ndati ari kusouth africa uri iwe uri kuenda kupi kun'anga zvekun'anga siyana nazvo vakomana mutorwa zvipo zvavamunani zvavamunazvo ndo pakazosenda zvokuti imwe mai manje hapana 2 days 3 aitoti aisenzera mwana wedu ari muchitunza aiti vana vavakusiya gavasiyane zvekuenda kun'anga vachamama nen'anga yavo ivo gavaite zvekuenda kumaprofiti uyu muri kuti muzukuru mwana wedu mwana mukuru ukoba mukuru saka iye ega mufamily mese ndiye atatu ende tunyasha zati azwana kupi ende azizwa nani ende ega seyari mwana tangadai toti vakomana magona matizarira muchati takuziva nyaya ipi iripo semaziva kuti munhu usangoziva kuti majira 1 rakashota but iye tikutochakana kuzokera kumba kana nasi iti chokwadi nekuti kana uchinzi uri kupidza zvisinganga yako pane pakarema saka kumuri kwenyu mimi dziri 3 kwana baba wenyu kunewo muprofita ndiye wacho kurota wacho ukuti ndaona uchienda kun'anga ye wacho ndiye wacho ari kudhomoka wacho saka madaro
uye mwacha akamutumira message vakaita here conversation yekubvunzana kuti sei wadaro kana kuti ndoona kuti akatorwa neana futi bcause vakamunetsa nekuti aiziva kuti iye aitozega kuti iye hatimubvi takatomutaurira but zvakamunetsa neana asi angofura kuti ndikushavisa kuti munhu nokuti iye aasha kusouth africa ndiye akatoziva kuti simbisa tuye kupi tuye kuno nokuti aiti ndiri kuzviona kupi ikoko pamene pavanenge vachiona ikoko zvinoitwa nasekuru saka zvakatomunetsa munhu wauya aiti ndarota uriwo ari uya kusouth africa ari kuenda kumumanga ndo pakazochiita zvekuti agena apa irimo munhu vhura tinzoodhira chinzo chakamira sei saka zvotinetsa kuti ko iye sei ega ega muri mese ari one ari uye ari kuita opposite ari kuti zvamukuti harisi kuita kana izizazvo zviri kuita kanga achitipa zano iye semuprofita kuti panarobvunza kuti koimimi semhuri yekwaseyavo makati kumboenda kune muprofita uyu zvichida pamwe manga haizvirapi hazvo makanobvunza kuti chi zvakamira isabvonomuplay patongoita dzatongoda kuzvivanza kuti vanhu vasazviziva kuti uenda kun'anga ameno vati ameno handizoziva kuti kupi kwamamuchienda kwamamuchiendewe sabati moto inopisa wakumana munomama madzenye pesira sabati moto inopisa kana funga idzodominadzo kana murumbozvifunga siyana inazvo unochitorerwa zvipo zvamakapiwa naMwari vamaprofita enhema musaeni uyu dai akabvunza kamunhu yekuti saka toenda kupi tobatsirika sei iye akatovhunduona zvekuti azozviziva sei kuti ko azozviziva sei isi tichironga zvichiri hapana ti anofanira kuchiziva nekuti yataridza kuti ataridza kuti pane zvinotoya zvinomudza anyazonimupocha chene kana yakazosenda meseji yachona aitotaura kuti ndiri kutoona vana mudhara vachienda mung'anga vanomama nenyaya vakuita kuendera mung'anga iyo ngavasiyana zvivanda kumaprofita but dambudziko ari kurizai muchabva kudhara haasi kuda kuti pagware kutende inoti yataura kuti maprofita enhema kwakatiudze maprofita echokwadi kuti musabate moto ndokuti tiyambugika zvino kana achingoti tisaendewo tongogara tichingofa sekuru maizwa audio yabva kumukomana mwana wemhuri ari kuti akomana musaende kun'anga ndiana jira racho ka saka sanambokudza kuti ukaone iwewe pakati pechaunga chevanhu mapurisa akuzvifambirawo zvawo anditika ukaona mapurisa akutanga kumhanya kureva kuti mapurisa achingouya gorongosunga achitanga kumhanya kureva kuti pane zviripo bcause iye akatoziva kuti nomamira zvaita zvichinokufa kuita vanhu kwavo vanhu yavadzimbiwa vaada kutsvaga mazviri kuvanetsa ndobva anguvhunduka ega kuti nekuopi kwake akabva atona kwaakaenda kwacho kwakunopisa ndisaka akaita zvaakaita izvi asi katika vakaenda kun'anga vanotorerwa zvipo zvavo dechitaura zvipo zvavanobada tine mari pane vanhu vangani panapa naye Robert pane vanhu vangani panapa vane mari vane mamashoni vane chii vingona chizongodzoka chizongotenda sekuru makaita zvakanaka kana iyo vagarawo panapa vachionawo panapa panaya mota dzakasiyana-siyana panapa vane mari wobhowana kusvika panapa vamwe vakanezuva tikauchika vakazotenda akaeneka mwana ndimakaona vakauya zotenda sekuru mwanda ane mwana nerutendo rwangu tine vamwe vanhu vakasvika panapa mwakastroka vachidii every day pachipatara panapa makaona munhu anenge agara wende wake unenge wakakomba saka panopinda vanhu vachipinda vanhu vachibuda ukaona makanika anogadzira mota ukaona mota dzakaungana stereki makanika agadzire mota agadzira mota ichifamba chienda kunomuridzi waye ndo anodzi makanika saka pana tinongokanika vanhu vedu woenda ukaona agarisa wakura kuti ane hwere unenge wakakomba taichifamba naye muchena muchasvika taita tapedzi mhuri iri kusvika kuna musha ndo zvada tiri kugadzisa yakatosununguka zvakanaka inotoenda zvakanakanaka apana dambudziko isi takuita zvatakuita kuti nawo asvike pano chete yatendawo into Zim News Beat TV.
For these and more stories, tune into Zim Newsbit TV.